ndikati inini tembo ndakuda ivo. Zveshuwa murume wede airwara. De aiva nezvimwe zvirwere ndingadai ndakatorwara bhozi nguva yeti asati amboenda unotestwa. Akabvisa butiro Owen akati ndakuda. Ndiri kuratidza izvi ndakuda. Zveshuwa takaita tisina kudzivirira. Musi wekutanga watatanga kurara semurume. Ari kukwira mumwe ndiani ndiwewe? Alright. Wakamuti hapana kugarisana. Ko iye musiwo yayo kubvisa chibutiro. Izvo zvingave zvakaitika zvomabongwa. Asi mukutaurana kwangu na iye. Pinda mundima. Pamusoro mambo, pamusoro makurukota, pamusoro vose vakateerera. Takumbira mumangari kuti upinde kudai. Musanangure nyaya kuti inzwe ise utamirasi. Inde kudai. Pamusoro ichangamira, pamusoro vese vakateerera. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakasangana nemukomana wina Owen gore rakapera naAugust vatafambidzana. Tiri mukufambidzana tine zvataivimbisana semukomana nemusikana. Ndobva ndabata pamiri muna December. Ndabata pamiri mbva ndamuzivisa. Indaigara kuHarare achigara kuJumbo kuMasuwo. Ndamuzivisa Owen ndane pamuviri. Bva hazvina kuipa. Ndobva ndaenda kumba kwake. Uya ndobva ndaenda kumba. But magariro acho atanga taakuita nezvaitika tichifambidzana anga akasiyana. Saka tichifamba tichirarama takadaro. Mwana akazofira mudumbu. Nhumbu yangu yakusvienda kuma 5 months. Mwana afira mudumbu, ndakabva taenda kuchipatara, akaita zvese zvinotarisirwa kuti anga achiita. Ndobva andiendesa kumba kwasisi vangu kuti ndimbononaya. Ndakaita 2 weeks ndiri kumba kwasisi vangu. Ndobva atevera sisi vangu ndobva vambogara nesu pasi vakati bamunini magariro amangu amaimboita namainini vachiri nepamuviri taimanzwa zviri kufamba sei. Akati amai guru zveshuwa zvinhu zvaitika asi ndinoda mhuri yangu zvakatopera nenguva yazvo because pamwe pamagariro dzimwe nguva igona kufonera vanhu vaimbodanana navo ndiripo. Saka tadzoka kumba kuJumbo ndofunga takangogara zve2 weeks. Nyatsospecify kuti magariro amaita anga asina kumira zvakanaka. Mamune mhirizhonga ere mumba kana kuti what is? Magariro andaita naOwen ndeyekuti munhu yoyo wekuti chikafu. Kamuti mumba chakati chapera. Anouya nemuriwo kana iye akubva kubasa manheru. Chero pandandakazvitakura ndikati ndiri kudawo chakati anga asina basa nacho. Saka after 2 weeks ndabva pamiri Owen ndobva anditi Sibo inini handisati ready for marriage. Ndiri kuda kuti ndikulojere kuini taigara kuJumbo kudhuze nekumaini. Ndoda kuti ndikulojere kuini bhozi ndine zvinhu zvandiri kuda kugadzirisa. Ndobva ndati naitembo zvikanzi handikwanise kukutsanangurira isikireti yangu. Saka kana ndakugara kuini tichiri murume nemukadzi ere zvikanzi kana kuri kuti zvinhu zvacho zvandiri kugadzirisa zvaperawo usati wawana munhu anokuroora tinongokontinya asi kana wawana munhu anokuroora inenge wangoitirwa nyasha naMwari. Ndobva ndakabva ndafonera sekuru wangu nekuti Owen ndichigara naye pese pandiri kutsanangura apa anga asina kana chaakaendesa kumba kwedu kuti afambidzane nevabereki vangu semukuwasha nanatizvara. Ndakabva ndafonera sekuru hanzvadzi yamunhu wangu. Ndikati sekuru magariro andakaita kuno handisi kumanzwisisa. Murume wangu akunditi ndiende ndinoloja uko. Sekuru ndobva vauya. Watigarisa pasi. Muzukuru ini ndiri sekuru. Handizeze kuti mundiudze nyaya dzenyu. Chii chiri kunetsa? Owen ndobva ati sekuru ndakambogara nemukadzi akandiitira zvinhu sakarurama saka ndichingofunga kuti vakadzi vese ndozvavari asi mukadzi wangu ndomuda. Ndemuna April ndobva sekuru vadzokera kumba kwavo. Vatamboita kunge tambogara zvakanaka kwewiki. May Owen aringokontinya neunhu hwake. Ndobva mwezi wamakuseni ndobva ndamuti tembo ndokumbirawo mari yebhasi. Akabva abuda mbva anotsvaga mari yebhasi. Aifunga ndodaenda kumba kwedu kuHarare. Ndobva ndakwira bhazi ndobva ndaenda kumutora shanga ndokunogara mama wake. Ndobva ndanotsanangurira mama mararamiro atiri kuita natembo soso. Mama ubva vati vawambomufonera. Akabva ati mama munhu iye ngaadzoke kuno kuMasuwo. Ndoda unomudzosera kumba kwavo. Mama wakati kochi zvikanzi mama ini ndine mareasons angu. Zveshuwa ndakabva ndakwira kubva kumutora shanga kwamama. Ndobva ndadzoka kuMasuwo. Pataura nasisi wangu pafoni bamunini chii chiri kunetsa. Zvikanzi amai guri ndoda kutaura chokwadi inini munini ndakafambidzana naye. Ndakanga ndisina tarisiro yekuti ndichamuita mukadzi wangu. Ndaiti tiri kutamba pakufambidzana kwataita ndobva zvazongokurumidzwa kuti akabata pamuviri. Bamunini
imi mama munhu mukuru, siba munhu mukuru, makatadzere kubudirana pachena. Zvikanzi aipapo maiguru ndinobvuma mhosva dzangu handauda kumubudira pachena undimudza kuti sibo tiri kuita zvekutamba. Zvikanzi bamai kana mataura nemuromo wenyu kuti maitamba kunokwa mungouya ari maoko nekuti hatingati mungatambise mwana kubva January. Mwana ofira mudumbu muchingotamba. Zvikanzi maiguru ndikuya kuzobhadhara nyaya dzangu. Wanga uri musi wa2 May. Vatati 3, 4, 5, 6 ndobva Owen ati ndawana contract kuconcession yekubasa bhozi ndimakanika anoita futi zvekuwelda. Ndobva aenda kuconcession akanopedza mwedzi Owen ari kuconcession. Tagumira nyaya pakuti ari kunondidzorera kumba. Akazodzoka after a month tata muna June. Takagara 4 days. Akauya iri Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Ndopa akabva auya rimwe zuva abva kubasa manheru akati ndakanzwa kuti pandanga ndisipo waita zvechifambi nemupurisa anogara pakembe apo. Ndobva ndati hazvina kuipa tembo, imimi kana manzwa ndaita zvechifambi sezvo tatagara tiri murodhi moda unondidzorera kumba. Zvikanzi aiwa ndatofonera hama dzako ana sisi vako nana sekuru vako vari kusvika. Takarara kuna vanhu vakauya, mangwana kuna vanhu vakauya. Next thing Owen anga akutondirova. Ndopa ndakazobuda mbva ndaenda kumba. Mbva ndanoya nehanzvadzi yangu nasekuru vangu nehanzvadzi dzangu tu nasekuru. Mukwasha toda kunzwisa uchi chakaitika Owen akabva atisa. Kubva musi uyoyo ndiri kutoona Owen nhasi. Saka ana sekuru nana tete vakambozama kumubata pafoni, bamunini uyai tinzwe kuti chii chakaitika. Tinzwisisane kana uimi sezvo mamagara mati hamumudi kana pane mhosva yakaitika totambirawo mwana wedu tichiziva kuti nyaya ndii. Haana kuzobatika Owen. Svikirawo nyaya yazokwirawo kudai. Zvikati asvika patiri nhasi uno. Mapedza. Tapedza muchira. Tapedza. Right, mumangariro. Wanzwisisa here zvatsanangurwa naakumangarira. Urikuzvika mambongo. Ndikukumbirawo kuti upinde mudare pamhosva yauri kupomerwa iyo. Uyidaira sei? Pamusoro shoma. Sei. I think ndingangotangira nyangu pakuti since ambotaura ke kumashure. Saka regai ndichiti ndifunga paperiod yari kutaura musikana achiti ndakanga ndiri kucontract yandaita kuconcession. Ndakadzoka pamba zvishuwa asi handina kudzoka ndichiti ndakangosvika nekuti muri kudanana nemunhu wakudana naye. Zvishuwa ane zvinhu zvaiita munhu asi ndikasvika pamba ndikagara ndikati almost 2 days chigara pambo ndisati ndaimuratidza kuti ndine zvandiri kuziva. Then the other day ndichobva pabasa ndikakumbira phone yake. In fact iPhone yasekuru wake. Ndobva ati sekuru vacho vakabvunza vakati tembo varipo here. Akati hungu ndikumbira kutaura nawo pafoni. Ndobva ndataura nasekuru vacho. Saka ndakabva panguva ndaitaura nasekuru ndakabva ndati nini sekuru ndinokumbirawo muuye. Ndikati sekuru ndinokumbirawo muuye kupi? Muuye kuno. Ndine zvandinoda kubvunza muzukuru wenyu zviri mufoni make. Ndaona kuti ndikamubvunza imimi musipo ndisina munhu wokama ari padhuze. Dzimweni dzenguva zvingaita sekuti ndamupomera. Sekuru vakati handina chakaipa muzukuru. Mangwana ndinoita sei ndinouya asi handina mari. Ndikati no, kana musina mari sekuru ndinoita sei ndinokutumirai. Mungagona kutsvaga munhu angakukweretisai mari. Ndinokupai mari yenyu ndokudzosai ichi mari yenyu. Chandingokumbira chandinoda kuti ndibvunze munhu zvandinoda kumubvunza muripo. Mungoti mangwana sekuru hawana kuuya. Ofuchini ndakabva ndabuda ndipinda mutauni nebasa. Ndobva ndavafonera ndiri mutauni. Sekuru izvi ndiri mutauni. Kubva kumarondera kuya mutauni koda $3. Chitsvagai munhu anokupai $3 muuyeshi mutauni. Tozomudzosera toenda tese kumba. Sekuru vakati ndichakufonera. Up to ndadzokera kumba. Ndadzokera kumba ndina ndine foni yake musikana ndasina kumudzosera. Ndobva ndachiti nini sekuru muri kuuya here ofuchi anga manheru. Sekuru ndobva inini nhau dzasibo ndaneta nadzo. Handichakwanisi kuuya ikoko muzukuru. Murikuona ofuchi ndo sekuru vandaiziva vacho vakambofonera kuti vauye. Ndobva vati no inini muzukuru handichakwanisi kuuya ndaneta nhau dzasibo. Ndobva ndachiona kuti uyu munhu ari kundinetsa kuti ndipe foni yangu. Ndobva ndadedza munext door wangu. Ndikati madhuwe ndokumbira mupinde muno. Ndobva ndadedza another guy ndikati ndokumbira upinde panapa anonzi Lincoln. Ndobva apinda ndobva wagara paside. Ndikati ndokumbira kubvunza ndabvunza munhu akwanise kundipindura muripo kuti mangwana asazoti ndine chinhu chandamupomera musikana. Ndobva atibvunzai zvenyu. Ndobva ndati ndokumbira pin yenhamba yefoni yako. Ndobva andipindura mashoko kuti handikupe pin yefoni yangu nokuda kwekuti wakati iwe uchandidzosera foni yangu nasekuru wangu wauya pano. Amurikuona. Ndobva ndati anyways saka zvireva kuti handichakwanisa kubvunza bhoza ndoda kukubvunza zviri mufoni. Ndobva achindipa pin yaye.
ndasecha nhamba dzemupurisa wandaiziva anogara paipaya ndobva ndadziona dziri mufoni make. Mupurisa uyu anogara less than 100 meters nepamba pandogara ndopane bhesi repolice. Ndobva ndabvunza ko nhamba dzemupurisa uyu dziri kutsvagei mufoni meni. Hamusati mane 3 months muchigara pano, nhamba dzemupurisa dziri kutsvagei mufoni. Ndobva andipindura mashure kuti sekuru ava hanzi mupurisa uyu ndisekuru vangu. Urikuona? Ndobva ndabvunza ndikati alright, saka mupurisa uyu zvaari sekuru wenyu, imi makauya pano sekuru ava varipo. Ko pesa makadi kuvaona makandiudza kuti sekuru Owen ava ndisekuru vedu vari kushandira papi papolisa. Ndakaziva. Ko makazozivana sei panguva yatakabuda inini ndichienda kubasa kuconcession. Musikana akandipindura mashure kuti ndisekuru vangu, ivo havazivi vakarorama nekukwaitaura. Ndobva ndati anyways, ini handachandoziva kuhama dzenyu, chirega ndifonere sekuru vandinoziva vakauya pano. Funga ndakafona foni yangu iri palaudi. Ndikati sekuru, ndasanganawo navamwe sekuru vari kuno kumazuva vanoitwa sekuru enyika. Mupurisa munhu anoshanda kuno kumazuva kati kwete. Handina hama yakadaro, I'm sure foni ipapo yava palaudi. Handina hama yakadaro wena, handina hama yakadaro kuti kumuri kwenu. Alright sekuru, maita basa. Ndobva aramba futi ndichimubvunza ndikati sekuru vari kuramba kapo. Ndobva adzokorora futi kuti no ndisekuru vakarora kwakati. Ndikati anyways, chirega ndifonere chikomba chacho. Ndobva ndafonera mupurisa. Ndikati chamari, ndokumbura kubvunza sibo unomuziva. Akati hongu. Ndikati ndiani wako? Ndobva andipindura mashure kuti uyu musikana uyu ex girlfriend yangu takambodana 2022. Ndati ex girlfriend yako kuno kwari kuti ndisekuru wako. Ndobva no ndozokufonera mukomana mangwana izvezvi ndiri kumba. Ndobva ndakata foni. Achizvinzwa ndobva ndati kuona kaiwo uri kuti ava ndisekuru wako, sekuru vari kutaura kuti takambodana 2022. Ini ndikutesa mufoni mako muratidza kuti makataura mese nezuro past 8 past 9 maitaura mese nezuro ex girlfriend ex boyfriend yako iwo uri kuti ndisekuru. Tikati ndisekuru akaramba achiti ndisekuru. Ndichibva ndabuda panze naLincoln ndichiperekedza mukomana achinomba kwake. Ndobva asara achiti kuna hanzvadzi yangu yanga iri mumba nemunext door, ndikumbirawo mundipirewo ine apology kunani kuna Tembo pazvinhu zvandakaita. Ndichidzoka mumba inini amshuwa mai alisha vakabva vati no monachi ari kubvuma musha yake asi ari kuti muregererei. Ndikati kwete, ini handikwanisi kumuregerera. Kumuregerera kwege kwandingaita ndikokuti asimuka achienda kubva kwawo. Ndoda kuti mawiro akaita panapa munhu akanga asina kuwirirana. Ndichiudza hanzvadzi yangu mashoko iwayo. Ndikanzi aiwa ndokumbirawo mumuregerera. Ndikati kwete, foni handisvita sei handisi kumudzosera. Tione kuti mangwana acho kana iye achiri kuramba bhosi ari kuti inini ndiri kumupomera. Kana iye achiri kuramba inini mangwana ndichatora mupurisa wacho nyika uya pano tomubvunza futi semagariro atikaita ondidavira. Manheri wayo kunga hanzvadzi yangu yakabva kuti handichaendi kumba ndakurara muno bhosi muno mungaita noise. Ndobva atora mablanketi ndobva awaridza pasi. Ndobva ndavata pamubhedha ndine foni yake muomo. Kuseni ndobva aramba achiti ndoda foni yangu since mimi mati ndoda kuenda. Manditi ndiende ndoda kuona kutaurawo ne one of my friends anokwanisa kundipa mari nditakure zvinhu zvangu. Ndoda kuti inini uyu munhu pakuya akatouya ane zvinhu zvake mapoto mawadhropu mashiya achiuya pamba pangu. Ndikati nongona zvinhu zvese zvakauya nazvo izvi hasi zvinhu zvokuti ndotarisira kuti ungauya mumba pangu nemawadhropu nemapoto ini ndichongorobva chiro handitarisiri zvinhu zvakadaro. Saka zvinhu zvako ukauya nazvo tisina kuwirirana uchatakura zvinhu zvako nemari yako bhozi inini handisi ndikakuudza kuti uye nezvinhu zvako pano. Ndadaro kuseni akabvunzwa nanzvadzi yangu ona Owen munhu haana mari kana iwe muchiti muda kubudana mutsvagirei mari aende. Iye ari kuti nditsvagirei mari ndiende. Ndobva ndati regai ndichienda kugaraji ndonotsvaga mari kuti ndoshanda nawo. Time dzandakabuda pamba ndichienda kugaraji ndakazofonera nahanzvadzi yangu chinzi mune tsamba yasi yanyorwa mumba mhanya kuno. Ndobva ndamhanya pamba ndikusvika mune tsamba shuya yange yakanyorwa ndikunozviuraya ndikunozvikanda mvura. Ndakambofunga kuti dzimweni dzenguva pamwe mafanisi. Ndobva ndatikumbira mota yeshamwari yangu ndobva ndamhanya kuti mvura ndikupi ndatosa kuti madhemu ari mazuva ndi apa. Ndobva ndamhanya kujumbo demu ndobva ndanoshayiwa. Ndobva ndadzoka ndaenda kumazuva edhemu ndobva ndanoshayiwa. Ndobva ndadzoka ndikati kuna hanzvadzi yangu aona inini manje kuti naye uyu ndichiita police case ndirini apo paripo pane chikomba chake handichakwana. Ndakukumbirawo imimi muende apo netsamba iyi munowaratidza munipo police case kuti munhu haana 30 minutes pano but asiya anyora tsamba iyi mumba mangu. Hanzvadzi yangu yakabva enda neshamwari yake papolisi. Ende zvakaitika ipapo vaenda vakanoisa foni yavo parekedhi rembachi. Chauyawo netsamba iyi yasiya nyorwa nemurora wangu aita so acha unozita suicide. Pakaita conversation ndifunga yakati rebei between mapurisa nehanzvadzi yangu achionesana nekuda kwenyaya iyoyo. Uye akaita 4 days asipo tichimutsvaga achisenda message kune hama dzake dzese ndani anozviuraya mukandishayiwa endai munotsvaga Owen ndiye achakuratidzai pandendiri. Zvishuwa ini ndichirisivhawo mafoni ndichinzi tsvaga mwana wedu ndisingazivi kwangari. Ndikazofonerwa namaguru vako ndifonera vachinditi tamuwana munyina wedu. Ndikati mamuwana kupi maiguru? Ndikamuwana kumazowe kunonzi kumatola. Kunonzi kumatola
iye ainditi haazivi muno kumatula ari kutsvagei ofuti kumatula panzvimbo yanditoziva kuti vazhinji ndo kunotambira vanhukadzi vanoita mabasa akashata ari kutsvagei iko kuzonzi aenda kumba kweshamwari yangu ikwe shamwari yake kuwazoita shamwari mazuva ese iyo waiti handizivi mazuva kubva ipapa sisi vacho ndobva vati ari kumba kwangu up to ari kumba kwasisi vake nhasi ndokusangana ari pano achindisendera message kunzi takanomangana nangu kudai ndapedza mambongo pamusoro yemagasiro ndada kuti ndimbodzokera pashoma nana pane pavanga vati ndotaurai vachitiwo mulungu wekuti pakazenge paita pamiri akapesera aita kuti sanangurwa pakafamba sei iri nawe pamuviri ndofunga ndo yakakonzera nyonganyongo kubva yakutaura kuti hanzi pakanga pane ma-ups and downs kunyashani kwemumba unoda kuti achigara kuharare nenguva pfupi rikasanga akanzongoyawo nemeseji yake yokuti ndava nepamuviri inini wongotoona kunge ichizvitambira asi panguva yacho ndikati aiwa handisati ndava neshuwa yekuti pamuviri ndipangu handisati ndava neshuwa yekuti pamuviri ndipangu hazvina mboita 3 days or 4 days mangwana achibva auya hatinambogara 2 months ndamubata 3 months ndamubata nemameseji ake iwayo emupurisa wake makagara zvikadii nguva yakadii nemukadzi semurume semukadzi 5 months kwamakanatogara 5 months saka pa5 months ipapo ndo paakawa here aine pamiri kana kuti pamiri pakazobata pa5 months ichocho kwete akanga atouya nepamuviri iwo wakaenda kuvati vane pamiri uchienda kwaowen ndakabata pamiri muna December gore rakapera makutofambidzana naowen tatanga kufambidzana August August bva pazobata December pandazonogara naye January up to May tongoti June vakangotanga nyonga idzodzo June end of June July ndakati ndibvunze ndichiti panguva yakanga uchigara naye pa5 months idzodzo une nguva here yakambosvikawo kuvabereki vemudzimai uchiti andauyawo kana kuti nezvinga zvakavatarisira pamusoro pavo kugara kwakaita mwana varidzi semunhu rumoo pamusoro yemambongo ini munhu muri mukugara naye kwandaita kwangu sekuti kugara kwangu kugara kwekuwirirana kozi munhu achiuya noti pamuviri pacho parotaura kuti ndaiva nepamuviri inini hawazve shuwa kuti pamuviri ndepangu and kwandikazoenda ndikuna maiguru vacho sisi vacho tikati maiguru muchiona imbomira iniki iwe owen uyu ari kuti takadana muna August 2023 ndibva mafambidzana pamiri pakabata muna December hongu kana kuti kwete hongu handitika saka makatonge makugara semukadzi nemurume from August to December handitika ndizoka saka pamiri ndepako mwana ndewako handiti ndingagona kudaro mambo wangu ako ungabva watoti nikika unombokweva masanzu nekuti ndiwe kanga uri mukamuningi mumbaka uri baba handiti right fine August to December pakabata mamuviri handiti akabva akutongo kutaurira iwe wakaita seiwe pamusoro pamwe ndogona kutsanangura kuti zvinyatsonzwisisika pari kuramba tembwa ndaigara kuharare zveshoya vachigara kujumba asi pakufambidzana kwedu tichisangana akatondibudira pachena sipo indakambogara nemukadzi ndikati owe ndakambogarawo nemurume ina handina mwana zvatiri kuita bonde tisina kudzivirira zvichazodii kumberi ndingangoti kubva musi wandasangana nemukomana wayo ndakaisa auto record pamaconversation edu ese kubva musi wandasangana naye zvirimo mufono akati siboi ndakuda ndogona kutaura zvimwe zvinhu zvinogona kutadza kutaurika pamberi pedare I remember musi wandatanga kuita bonde nemukomana uyu changamiri akanditora akaenda kumba kwemunin'ina wake akatora chibutiro akapfika akangoya pamusoro pangu so
akanditi Sibo ini ndakuda kana wanga une umwe munhu wanga uchifambidzana naye muupenyu hwako anga achiita zvandiri kuita izvi ibva wasiyana naye ende kurevesa chokwadi pamberi paMwari ndanga ndisina munhu ndandatione makore ndasiyanawo nemurume ndikati inini Tembo ndakuda ivo zveshuwa murume wede airwara de aiva nezvimwe zvirwere ngadai ndakatorwara bhozi nguva yoti asati amboenda unotestwa akabvisa butiro Owen akati ndakuda ndiri kuratidza izvi ndakuda zveshuwa takaita tisina kudzivirira musi wekutanga watatanga kurara semurume nemukadzi tikazoita kwese kumberi kwatina patakazodzivirira tikazoenda unoitwa matest akaonekwa akachena indakachena mimba yakatozobata pamberi ndaitokwira kubva kuHarare naitembo uya undioni iyo paanenge aita mukana uya undiona saka ndiri kushamisika pari kuti musikana uyu zvinhu zvake zvasinganzwisike bhozi mimba iyi takatoita ndichitomudza kuti ina handikwanise kushandisa anything chekudzivirira nekuti inini mumereji mangu ndakatobuda ndisina mwana pandakabata mimba iyi ndakatofara iye ndikamuudza ende conversation yemusi wemimba irimo ndokwanisa kuplayera ndikauya kuzogara naye muna January achitoziva akabvuma zvese zvaiita zvekutsikatsika kuti ina hasandanyatsogadzirira asi zvemimba yake hana musi wakambonditi Owen mimba isi yangu ndokutotanga uzvinzwa izvozvo fine zviri pachena kaizvi dare munoziva nditi zviri pa Owen nyaya yemimba hatingapedze nguva pairi uyu mukadzi uya kutaura zviri very clear handitika now nyaya yakwirwa panapa ndeyekuti uya uzondiramba pai ari kukwira mumwe ndiani ndiwewe sei uri kuti ndoda kuramba uya undirambe padare chandiri kudariro ndechekuti ndofunga kana muri kubata chero mashoko avo Tembo mukutaura vari kuti kugara kwedu kwanga kusina kuwirirana asi sekutaura kwangu ndiri kuti takajekeserana sevanhu vakuru tichisangana tisizvozvo zvatiri kuita zvinokonzera mimba handiti ndaita mimba ndobva ndanogara naye ndopaakatanga kundiratidza kuti iye anga asina plani yekundiita mukadzi wake anga ane umwe munhu aifambidzana naye waanga akutondiratidza pamberi pangu kuti akugara mumba handiti ndikaita nguva changamire ndichingozviti semunhu womukadzi imba inotanga ichirwadza zvichanaka kumberi kusvikira mwana wangu afire mudumbu kutaura chokwadi imwe yanga iri BP handiti mwana afa ndikadzokera kumba kwedu Owen akagariswa pasi nasisi vangu nasekuru vangu vakamubvunza akati ndokumbira uregerero mhuri yangu ndoida ndikadzoka nekuti murume uyu ndaimuda ndandamuda ndinomuda handiti ndikadzoka naye kumba saka matrix aTembo avaita ese ndaimaona asi munhu wandanga ndada saka iye akandiudza ega nemuromo wake kuti ina handaumbobvira ndakuda ini ndaiti kutamba saka ini kutamba kwake ndokwandisiri kwaakaramba kuudza vabereki vangu akadherera vabereki vangu vakamufambira vakauya akatisa saka ndokwandoti pamwe mimose machangamira angakwanisa kutsanangurirai kuti kutamba kwaakaita neni kubva last year August ndichiita bonde naye ndisina kudzivirira kusvika pakuita mwana naye akafa kugara naye ndichimubikira nekumuwachira anga anyanyoonei pandiri uyu pakuchuza ini pavakadzi vese vari munyika muno kuti atambe neni kusvikira pakadaro waunzwa mubvunzo upindure ndaunzwa mambongo hakusi kuti ndingati ndaitamba naye mambongo dzimweni dzenguva vanhu munogona kudzidza kuda munhu achigara naye munhu anogona kudzidza munhu achigara naye kuda munhu achigara naye asi munhu wacho ungagona kuona kana kuchengeta dzimweni dzenguva ndichadzidza kuzoda munhu muna uchirarama nemunhu hatingararama tichiti nhasi tikakonana naudiki kuti tinozviuraya nhasi tikakonana naudiki kuti tinozviuraya waiva mutoro kwandiri ukakurisa bcause haisito akanga siri kutanga kwaari kuti ati tikakonana kuti kunozviuraya ndasenda meseji kuti kunozviuraya saka zvakabva zvatondibudawo neniwo kusvika ndazomuudza kuti ngatigare tasiyana nazvo kuda kwokuti kana wakwanisa kuzombobuda futi mubango chito ndikunozvikana mvura chasara inini wacho ndichazongonzwaya meseji kuti zveshuwa munyasvika ndapa mubvunzo wabvunzwa pausi kupindura mudzimai ukabvunza mubvunzo wakambenge waoneiko Owen pandiri kuti ugare neni muchitamba neni usina chokudzivirira vakadzi vese ramunyika mese munomu asi wakanangana neni nhasi wakundidhamba kwete kudaro mambongo munhu wandikataurira chokwadi kwete kuti ndanga ndaonei kuda kwokuti zvakaitika asi iye munhu wandikataurira chokwadi hapana rudo hapana kugarisana iye akazvitenda
Alright. Wakamuti hapana rudo hapana kugarisana. Ko iye musuwo yayo kubvisa chibutiro. Izvo zvingave zvakaitika so mambo wangu. Asi mukutaurana kwangu na iye. Handiti panga pane iwe wakanga wanzwa kupisa nerudo handitika. Wakati mudzimai wangu ndodi ndiri kuda. Wakati anjikari kudza wakaita anjikari kudzako. Ko nhasi zvaipi? Musha hapana mambo wangu. Hapana. Saka toti wakanga uchida kungosenzesa munhu ka. Kwete ndaida kusenzesa munhu. Waida kudii? Unoda kuti izvezvi chero nhasi muona ndati waida kudii? Target yako pawakamutaurira nezvenyaya yerudo rwako iwe musi webutiro. Waida kuzodii pamberi apa? Kutadza muchikomana wangu chitiri kutadza. Aiwa ndati waida kuzodii? Wamutaurira uyu. Mati mambo. Ndati wamutaurira kawo ndinoda. Ndaisa moyo wangu pauri. Next waida kuzoita sei? Munhu usingatarisiri kuti chichabuda zvakadaro. Zvei? Semata mafambiro azvikazoita takazoya achiti hapane pamuviri. Hazvina kubva takatarisira zvinhu zvakadaro. Iwe, inzwa zvokutaura mukadzi uyu. Mukadzi ari kuti zvaakanditi ndakubvisa butiro handirika. Waexpressa rudo rwako paari, iye akataurawo kuti zvechokwadi ndokuda. Uye akatarisira kuroorwawo, handiti? Akatovaka kubva muna August macho imomo. Mukataka kusangana kusvika pari nhasi anga achitovaka imba yake. Nokuti wanga mutaura kuti unomuda chaizvo. Uye akanga anichi akatoita plani musoro make ndakunoroorwa. Iwe wakangoone chiwe musoro mako. Dzimwe dzenguva mambo wangu unogona kuti asi kuti mauri akazoita ndakanga ndauti tane musha. Asi mataura ndikuita ingotaura chete kuti ndaitarisa kuti ndakunoroora chete kana kuti ndaimuchita. Ndaitarisira kuti ndakunoroora mambo. Waitarisira kuti wakunoroora. Ndizvo zvatiri kuda chiti. Asi ndizvo zvatiri kuda izvozvo kuti pawakatora mukadzi uyu wakanga wanetarisira kuti ndakunoroora. Nokuti makataurirana kaoye. Ukati iwe ndakasiya mukadzi handina mudzimai. Iye akati ndakasiyawo marriage yangu handina mwana handiti? Kaka. Saka mese mamatarisira kuti asi wakaimba. Asi zvimwe zvacho mambo wangu unoona wavamo. Izvi hazvichaiti zvimwe zvacho wavamo. Okay. Wakaona chikomba? Kubva paattitude neunhu wakazonditira up to extend kuzonobata chikomba chacho. Even muna matauro ari kuti hanzi ndinorekodha zvandaitaura naye. Kuri kuti inini foni ndataura nefoni home ndaisisawo kana play audio yechikomba chake chichibvuma nyaya dzake dzese dzainge mafambiro ese avaiita. Ndinayo audio iyoyo almost an hour. Zvinhu zvingati sekuti zvinondinetsa mambo wangu ndingazoti munhu akambonge aita upombwe namamuwanikwa ndomutora mumusha mangu nomuti mudzimai wangu. Zvingadai zvinganetsa mambo wangu. Mamuzwa murume zvautaura? Hanzi mudzimai akamboita upombwe nevamwe chii? Kuiwa unei? Kutadza totadza. Manje. Handiti mese muri vaviri mimi. Uyu akabuda mumba. Anga asingavatani murume. Aivatani murume. Kwei wakabuda mumba wanga asingavatani madzimai. Manje. Saka dambudziko rako riri papi? Handi mese mangotarisa kuti ako vakaimba here. Asi akazoita musikana ari mukati mekugara neni. Akazoita musikana. Ndopandada kuti utaure zveipapo. Kuti aiwa kunyange ndandavaka rudo rwangu takugadzira imba. Asi akazoita chii? Izvi. Mumba mangu. Izvozvo izvo. Na zveuri uri kuti chii? Inimba mukati menyaya idzi ndakangoti handikwanisi kuvaka musha nemunhu akadaro. Haukwanisi kuvaka musha? Handikwanisi. Wakamutaurira here? Ndakamutaurira chokwadi. Kuti handichakuda? Handichakwanisi. Nemhaka yekuti chii? Nemhaka yekuda kwenyaya dzake idzodzi dzakanga aita. Nyatsotaura hakuna kuti nyaya idzodzi taura specific. Nokuda kweupombwe hwakanga aita achigara mukati memusha wangu. Akaita nani? Nemupurisa anonzi Nyika. Nemupurisa anonzi Nyika, yes. Uyu ari kuti handichakuda because iwe ukaita cheupombwe naNyika. Pamusoro ichangamira. Ndofunga tingarambe tichidzokera kumashure ndichitsanangura sekutsanangura kwandamboita. Nyaya yaNyika iyi
yakazouya mumashure mekunge murume uyu andiudza kakawanda kuti ina handikudi, ini ndakakupfimba ndichiti tiri kutamba, handikwanise kuti ndimuti kana kuti ndiiti aiwa nyaya nyika iyi ndine chokwadi chakazara chekuti ndinokurambira. Asi iye sezvari ari kutaura handi munhu womurume ari kutaura kuti ndakaita upombwe neumwe murume, anokwanisa kundiudzawo pamberi pedare iri neri muchinzwa, andiudze chinobatika Owen chaanokwanisa kutaura kuti iwewe Sibongile Ritala wakaura nanyika, ndakabata chakati nechakati zvinobatika, notoda kutaura zvinhu zvinobatika. Ndati tingaweste nguva ndikaplaya audio yemusi wa5 waakandiudza kuti iwe chero ukadedza vanhu vanenge 20 kana 100 ndaenda kumba kwamama wake kunoti mama ina handisi kuziva kuti murume wangu ndiri kumukanganisira chi, akati kunyange ukadedza vanhu vakana 20 ina handikudi Sibo, kusati kwaitika nyaya dzanyika idzi. Saka nyaya nyika yaye kuhwanda nemunhu asi ngaataura hake sezvari ari kuiziva iyo kai umbowo hwake kana inawo. Alright shongo, ndofunga ndambotaura ndichiti kudai kuri kuti ndakanganwa foni hombe ndaishandisa ine munhu ari kuishandisa sematauro ari kuita kuti audio. Ini ndofunga apa ndataura ndichiti ndakazotuma hanzvadzi yangu chinoendesa tsamba yekuti munhu asi anyora tsamba yekundoda unozviuraya, asi munhu ndakamuti ndokumbirawo pauri kuenda kunotaura nekuchinoripota nyaya ndokumbira urecord conversation. That conversation iripo mfunga achitaura iye mbune muridzi wacho iye nyika achitaura maonanano avaita anditi aiwa munhu ndaitomutsiura inini kuti wanyanya uri mukadzi wemunhu ungabva pako apo uyazondinokera ndeumwe wacho kuti hazvishuwa muona chii ndaitombomutsiura munhu asaita izvozvo ofuichi iyi conversation yekuti angakwanisa haidi akuri kuti ndine foni iyo taita kuti ungakwanisa hako kuramba uchibva paconversation yekuti aiwa nyika apa ainyepo Alright, zingaba chitadzamisa nyaya idzi ngatichede panyongona yanyaya tinoda kusvika panguva yekuti tinatsinzwa kuti amai vanotiwo tinotunatsutirambira ndopane nyaya ati mati baba amai vamangara vachireva kuti utirambire padare handiti saka chinasatiudza kuti uri kufunge chino mhosva dzisi dzakudi dzakupomerwa nedzakupomerwa wadzitarisa wadzisa pfungwa dzako uri kudinanasi sorry fuga ini changamire muri handichakwanisi kugara naye kudi muri handichakwanisi kugara naye. Mukadzi wako uri mudero handimudi. Mukadzi wako uri mudero handichakwanisi. Mukadzi wako ndati uri mudero here aiwa handichakwanisi mambo wangu. Right, iwe mudzimai uyu murume wako uri mudero murume wako uri mudero murume wako uri mudere zvino mudzimai ari kubuda saka chii chinotiratidza kuti iwe uri kutaura kuti mukadzi handichava uyu mukadzi uri kumunzwa zvakutaura kuti kudi akuti ndiri kuda murume kana pane zvingakwanisa kuitwa mambo wangu ka chiratidzo kana saini yekuratidza kuti munhu handichakwanisa ini hangu ndinopika handichakwanisa kusaziva kuti pangaitwa zvakaita sei chingava chiratidzo inini handichakwanisa. Nekumwe kutaura iwe wakanga watotaura ndichekara kuti handichakuda handirika sezviri kutaura mudzimai wako kuti wanga watotaura kare kuti handichakuda saka ari kuti chiyawo ndirambire padare zvikonzero uya ataura kakuti haachandida asi ngandipe umbowo chikonzero chinoratidza kuti ari kundirambirei. Ndopanzisisa mambo wangu tipa nyaya yekuti ari kundirambe nyaya yake musikana ari kuiziva noda kuti this conversation yechikomba chake cheanzani unyika kwavo inyaya yatikatotaura nezvayo ini naye pesina handisida kuti tiite noizi handiti iwe nyaya yako uri kuiziva wakuda nemunhu akati vongu saka ini chinidzosera foni yangu ndiende zvakatozondishamisawo ndichiona dhora saka iye kwakuzoshandisa kungwara kuti tiregai ndiende ndinoisa nyaya yekumadzimai unoratidza kuti conversation yakaitika kana kuti yanyika kana muchinitenda ndotora foni ndingatinotora iri pamba paconcession tombomisa dare kunotora foni panoda zveukumbo uri panapa kana ndofuka kuti pamwe wanga utoya naye nyika wacho achipupurawo ndakachidana naye hakwete mamongo foni yangoti pane munhu ari kuishandisa foni yandaishandisa chii asi zvinhu ndakachengeta sinoziva sei kuti izwi nderanyika nekuti nyika hatimuzivi
kana ini hangu mambo kana iye akanzi aripo ndingatoda chero iye wacho aripo unoda kukuti vanhu vakanga varipo paconversation iyoyo ivo vese tingakwanisa kutoti uyu hanzvadzi yangu iye friend inyika nemumupurisa waishanda naye because zvinhu conversation yakaitwa vari mupolisi saka ndofunga kana zvikaitirwa mupolisi singagona kutoti musi wacho uyu ndiani uyu ndiani uyu ndiani uyu ndiani. Saka iwe unochokwadi chekuti murume anouya muno mudare kupupura kuti uyu ndakarara naye achiziva kuti mukadzi womunhu? Kwete kuti ndingata kuti angapupura mambo wangu asi ndiri kuti kubvawo pakubvunza kwenyu mambo foni iri apa ari kutaura izvi ndiani ari kutaura izvi ndiani uyu ndiani obviously anoramba kuti haisizwi zvangu kusaziva kunga mavhoisi achizotadza kunzwika pafoni tiri kuwirirana panapa iwe ndingi unganotora here mbavha kuti upupure kuti pakabiwa panapa iri mbavha ndiyo yakapa zvoita inobvuma kuti chokwadi pakabiwa panapa munhu akaba uyu iri mbavha iri kuzvipupurira ndo zvauri kutaura kuti ngatore mupurisa akarara neuyu auya apupurire kuti ndakarara naye. Mambo wangu kufunga ndandichiti nini paconversation yemupurisa wawo vanhu vakavarekodi makanga mune hanzvadzi yangu makanga mune friend yehanzvadzi yangu makanga mune munhu aishanda vakanga vari pashift nesemupurisa iyeye saka ndiri kuti vanhu 4 vakanga vari munyaya ikai tikaziva kuti uyu hanzvadzi yangu akanga anani uyu mumwe wacho akataura apa ndiani uyu akanga ari apa ndiani vanhu avava vanhu 4 alright pamaitaura kuti this conversation yaitaura on depending nenyaya iyei. Right. Argument yako inorema kuti dai rinodai nokuti munoimbovhura sori pasocial media vanhu vangani vari kutaura samugabo vanombodzwa vakudai vanoteta mugabo chakunda mugabo wacho kutaura kwaita iye mugabo wacho ndovanzwisira so zvinizvo zviri difficult kuti izwiri ndirani because some people can pretend kuti vanodudzira izwi romumwe munhu kupfuura iye muridzo waro unless dairi document rakanyorwa ndachifunga taura tizo alright ndandiri kuti unoda kukuti mungona conversation isati yarekodwa yaitova nyaya yairipotwa jutu uyu ati ndinozvisungirira ndikunozvikanda mumvura saka pakanoripotwa nyaya iyi yaiva nawe kuti musikana anosungirira bosi kurekota kwavo ainonosungirira noda kwei polisi ichibvunza aida anosungirira noda kwei kwanyika iyeyu nyika ari apawo iwo nyika andikuona zvaunoita wakukonzesa zvinhu zvakadai iye achidavirawo saka kusaziva hangu kuti maybe pakazonzi nyika uyo tini handisiri nyika aitawo kuiwada unosungirira chi pamusoro ichangamiri handife ndakazvisungirira handina umboda kuzvisungirira ende handizozvisungirire ndiri kukumbirawo changamiro wangu mundibvunzirewo baba kuti handisi hangu munhu akakura stereki asi chinhu chinonzi chivanhu ndochinzwisisa kwandakaberekwa chinonzi chivanhu chii kana wagara nemwana womuridzi handisi kuramba nyaya dzake asi haasi kutaura zvinhu zvinobatika zvandiri kunzwisisa kana ini bhosi mazuva ese aita ane umbo asi umbo hwake ndewekuti pakarekodwa conversation yechikomba changu panhu pari kutaurwa changamire pano ndo pataigara imba inenge pane waitapo 100 meters away asi painzi inini ndaibuda mumba na12 pamba patinogara pamudhadhadha indainzi ndinobuda mumba na12 kuenda pamba apo munhu autaurwa nezvake mupurisa ari kunzi akaenderwa akanobvuma munhu akaenda kuchikora zuva ndiri kudana nemukadzi womunhu obvuma kuti munhu ndiri kudanana naye panhu pakadai so kana muchionawo nepfungwa dzenyu 1 2 ndoda kuti mundibvunzirewo murume uyu kuti inini sibongile ndiri kubvuma kuti ndakakuhurira asi iwe owen sezvo uchiziva kuti wanga wakachena ini ndindakakanganisa wakanga uri munzira yekuenda kumba kwedu kubva august wakaitika nyaya iyi nhasi tanovemba wakatizirei kunozvipira pavabereki vangu kutaura kuti ndini owen ndandagara nemwana wenyu ushu kubva january ndichidawo kuvaka naye musha asi ndakazoona mabasa ake akadai hanzvadzi yangu sekuru vangu vakakwira nemari yavo kubva kuharare kuti vamufambire vauye kuzonzwisisa nyaya akatiza chakamupa kutiza chii tingadai tisina kusvika kuno kudare renyu changamiri akaenda kudare rana tete nana sekuru kumba kwedu kunotsanangura nyaya yake umbowo hwake hwokura ndokumbura kubvunza kuti chinonzi chihure chaicho chinomira sei chihure kutaura nemunhu pafoni here haana undiona murume wangu ndakarara nemunhu haana kuona kana meseji yekunzi I love you pafoni akanzwa nevanhu sekutaura kwake ende inini ndinototi ndezvenhema zvaari kutaura nekuti ndoziva magariro ataita munhu aida kutsvaga way out yekuti ini ndibude mulife make ende changamire ndokumbirawo kuti ndikubvunzei kuti
vanhu vanonzi vaita chihure pakati pemurume nemukadzi, nyaya yakaitika August. Inini ndotouya pano nhasi November ndichitobva mumba mandabva kubikira umwe murume. Pakati pedu anenge ari mahure ndiani? Baba wava kutogara nemukadzi kudhara. Asi vari kuti ini ndakavahurira. Atori nemukadzi warugara naye waatone mamanzi naye akatobva uko achitoenda kuconcession kunogara nemukadzi wake. Saka Owen akagara ataura kuti handidi. Ngaangobuda pachena ataure nyaya yake. Inini chandakaramba paari handisi kumumanikidza kuti handide, asi inini chiri kundirwadza chekuti ngaasaramba achitaura mashoko akandirwadzisa kubvira kudhara. Kana inini akanga andiona sepambi yekuti haana kugutsikana neni, inini ngaachingobhadhara ufambi hwaakaita neni. Ondisiya toparadzana mune zvakanaka. Kana kuti ozviudzawo vabereki vangu kuti mwana wenyu ndakamuona kuti anofambika naye. Ndozvega zvandiri kuda paari. Pane kuti aramba achindirwadzisa nemashoko asipo. Waitwa kai. Ipindwe tinzwe. I'm sorry Changamire. Funga mamunzwa wamusikana achibvuma nyaya yake ndiri kutenda. Ndiri kubvuma zvaari kutaura zvaari kundipomera. Asi matauro aita ndiri kubvuma zvaari kundipomera asi funga asitaura matauro aita pamberi. Saka kusaziva hangu kuti inini sekubhadhara kwaari ndinofana kumubhadhara magariro andakaita naye. Ko chikomba chake ichi hachisi kubhadhara here. Ndinoda kukutika. Koyo chako chikomba chinobhadhara here? Mukati bambo. Chako chikomba chiri kubhadhara here? Kwete kudaro. Ko chinoregere chake chikomba chinofanira kubhadhara kayo? Iwe chako chinofanira kubhadharawo? Ndinonge ndakaziva ini mambo wangu kuti ini semunhurume ukange waita kana musikanzwa mukadzi anotenderwa futi. Handina kuziva futi mambo wangu kuti munhurume kana musikanzwa munhukadzi anotenderwa kudzosera musikanzwa. Alright. Imi magara mumba. Mudzimai nemurume. Iwe ndione right chete kunotora zvimwe zvikomba. Kwete kudaro. Kwete kudaro mambo wangu. Saka ndizvo zvari kutaurauka kuti iwewe une chikomba chako mukadzi wari kutogara naye akagumburisa akagodoresa mwoyo wake sekugodorwa kwako akaitikawo